Things by who? By Lebo Sekhobele. Lebo Sekhobele, Dostarake, Lion of Judah, Lebo Sekhobele, Dostarake. Right, guys, Maskara say, Mamuka say, Murise say, guys, Salonani Ninjani, Dumela, Matera Napudi, Kuma Timane Nikan, Chita, I was here living Elela, Olusuku, Obushleganji, Heart, no Gamtret, no Farah, Sukanaka Kudai. So, Murise say, guys, Murise say, Tatisanga and Jakare Panem, Chino Chiron watches Varanasi. Yes, Askan and Gadam take a Kumosani Mastaka, Shokwada and depends. Imimi Chita, I put him to take a because to Japan, Imimuno Sivakuti, as just come to say, she not 10 years to shake at Christian 10 days, Nita Panap. So I take a young woman, Sipopano, a Muno Caravani Pano, a Vapopano, and the legs of Auntie Selina, Hasandava, and Uncle Magotoni, Hasanatom Bonagan at Minti Pano, Hasanatom Bonagan at Timushinji, Caripana Fabi, and Sandava owner, Vanam. Habaka wandisa ngaba page actually masita bana monongu Natasha Stole asanda baona ha bana bimbayi bakawandisa panapa bakawandisa asanda baona guys chingotega wako Hansa I'm here ghost is na noise ende zve chokwadi no nakita I know you for some time uri ghost nungo swambira osvaro zichingo ukita osvaro ansana mbona pa unoita controversy uri ghost is na noise. True that, I agree with you. True that, very true. Time on the other to that piece. Right, guys, ndati chimbotanga ne feedback ye ne update ye mwana wemkomana wa munoziva nyeye kwa mtareya ya muri kuziva kuti tine mkomana nonzi Taku wekubatwa chibharo ari mwana mudika ine 6 years tikange tadzokutauya panapa pa live sisi vacho vauya pa live vakataura nyaya tikanzwa tsitsi tikatobvisa mwana pakaita 2 volunteers 1 akati ndoisa mwana kupi ndipe mwana ndigare naye antika asiya anogara ku South Africa pakaita yesi chiera pakaita vamwe mai vari ku UK vakoma vedu vakati aiwa ndinemba iri mamtare we can just give the color the boy ngikiri wona waku true d wona waku ndakutaura zvikala yari kunyora mu comment section zikanzi ndokwasa kwa mwana accommodation ye room and then totangira chi ipapo unaona so nasi manje apa nditopindawo kubva kwangu kwandotekesa supu dzangu ndabva ndasangana ne-message infati makuseni ndabuda tambofonera mai vemwana ndikataura navo pakaitawo hanzvadzi mudiaries asi handivazivi vakandikumbirawo nhamba toda kuenda nona mwana uyu mukomana vachimupawo hembe dzavanga vainadzo ndibva ndavapa phone number yamai kuti vaendeko right tikataura namai vakanga vati ndinopa mwana kusekuirirana kwamakaita madiaries kuti ngaende kwamai kuno umwe mwana ndikataura namai vaya ndichivati amama saka yazopasa kuti mwana uchauya kwenyu saka imi zvomoita pachikoro panoenda mwana wenyu zvamutopadze nembamba chimutsvakirai nzvimbo andika then mozotiudza kuti chi zviri kufamba sei kuti mwana adi awana nzvimbo iri zvikanzi nzvimbo inetsi $40 ndikati chindai munomeka sure mamunyoresa then motipa list yachona school fees tongobhadhara straight kupi kuchikoro hapana chakashata tikange tawirana vakataura iti zvakanaka regai nitumira hanzvadzi yangu izvozvi iende kunonyoresa zvese pakanakawo kuseni vari kuitawo zveningikiri zvekunyoresa mwana indi kuitawo zvebasa rangu time ava manhera naye mari yamai vaya aiwa yamai vayainda mari yekuti vaende kuchipatara sokuirira takaita kuti mama vainga vaende kuchipatara varapiwe vagone kutengesa huni dzavo andika mari yavo yanga yaitoinda andika mari tatumira yaenda anditi kuti vakwanise kunorapiwa kwachipatara tatamirira yemwana komana ichabva kune one of the diaries andika kuna Sisila ina kuti mai vachagoikolekta pamwe chete vangoenda kuchipatara pamwe chete nemukomana uyu vanotariswa vese saka ichaiswa mangwana ndipo vachanotora mai ava saka so that tizonzwa mazisa saka nangoti muzotipawo maslip kana madzoka nemarisits nemapirisi amunenge manyorwa tione kuti hanzi china ndota zviri kufamba sei saka manhera naye ndotopinda mumba munomu ndobva ndatozoona mai vaya vemwana vandiforwardira maaudio handiti saka regai ndikuplayerei maaudio handisi kuda kutaura zvokuti yesei ndoda kuti muzvinzwire nenzeve mugosara kuti aiwa maaudio takamanzwa kuitira ramangwana handiti right abi mwanangu zvawataura ndazvinzwa zvaungori kutaura zviya kuti uchengete mwana wayo hazviiti kuti umuchengete ukangomutora kumuchengeta chaunoona zvazvako izvo apenyu hwako ndounoziva zvaunozoita isusu hausiziri mwana wedu unoona zvaunoitawo wega nokuti wadi unouri kuzviona kuti unenge wakura nokuti uri kutaurira uri kuramba uchiita zvauri kuti ndinomuchengeta sachengeta ba nokuti zvinozonetsa mangwana
right? Regai ndidzokorodze zvakare kuti munyatsodi regai ndidzokorodze zvakare kuti munyatsonzwisisa handiti. So apa pandazobvunza ini kuti ndiani ari kusenda maaudios apa, ndobva vazondisendera ivo vasende muridzi wemaaudio amai vaya vakanga vapa mwana accommodation. Apparently vanga vaitawo feedback kuhama dzavo kunana mai vavo baba kuti kune mwana wandoda ndichengetewo so saka vandimai vava vari kuramba nyaya kuti mwana achengete kupi kwamai vaya. Abi mwanangu zvawataura ndazvinzwa zvanga uri kutaura zviya kuti uchengete mwana wayo hazviiti kuti umuchengete. Ukangomutora kumuchengeta chaunoona zvazvako izvo apenyu hwako ndounoziva zvaunozoita. Isusu hausiziri mwana wedu, unoona zvaunoitawo wega noti wadi unori kuzviona kuti unenge wakura noti uri kutaurira uri kuramba uchiita zvauri kuti ndinomuchengeta. Sachengeta ba ndokuti zvinozonetsa mangwana. Right. Saka vanzoona mai vavowo usachengeta ba because mangwana zvinogona kuzonetsa mangwana. Saka ndimai vavo vari kupawo advice kumwana musikana wavo, musikana mukuru uchu ane vana vakani kumba kwake kuti usachengete munhu iyeye because zvikazowana zvinonetsawo mangwana ichizvimirira wega. Isusu hausisiri mwana wedu uchingoonawo. Saka mubva pazoita ndozvamboguna mai wangu, saka ine handichazivi kuti ipapa ndopafambiswa sei mai. Saka iye ndiye asisendawo apa chiti ndozvabvawo kuna mai vangu, handichazivi kuti ndopaitawo sei apa. Abi mwanangu zvawataura ndazvinzwa zvanga uri kutaura zviya kuti uchengete mwana wayo hazviiti kuti umuchengete. Ukangomutora kumuchengeta chaunoona zvazvako izvo apenyu hwako ndounoziva zvaunozoita. Isusu hausiziri mwana wedu, unoona zvaunoitawo wega noti wadi unori kuzviona kuti unenge wakura noti uri kutaurira uri kuramba uchiita zvauri kuti ndinomuchengeta. Sachengeta ba ndokuti zvinozonetsa mangwana. Ndozvamboguna mai wangu, saka ine handichazivi kuti ipapa ndopafambiswa sei mai. Kuti ndingotora munhu ndisina kudza vabereka zviti munofanira kuita sekutanga waudza vabereki kuti zvirofamba so nekuti mubereki munhu akakosha kuti chero chikavazoita kana pane problem munonga achiziva hawazoshamusikiwo ndonyaya yacho. Right. Saka mudzimai mumwe wedu angabvunda kunoudzawo mai vake vabereki kuti ndozvandafunga kuti nditewo kuitira mangwana handitika. Saka mai vakati aiwa zviite ba kuti uchengete mwana uchu, kana watomuchengeta isusu wozoti hausisiri mwana wedu. Saka zvakaoma kuti titi munhu arambiwe nevabereki vake guys nekuda kwedambudziko redu toti nderedu kai because rakauya pano. Saka kuna mai vaya hazvichaiti. Anyway, kana muri pano, thank you very much mainini, makazamawo nemwe pamaigona kuda kubatsira, asiwo hatiri kukanganisa ukama hwenyu vabereki kuti murambiwe nevabereki nokuda kwedambudziko redu. Saka makaita henyu, regai ndikutendei pano pavanhu palive pano pazvakaitikira. Aiwa makaita henyu handitika mwari akuitire zvakanaka, hazvina hazvo basa zvinowanikwa. Regai tichage zvimwe zvinoita kuti mwana uyu abatsirike handitika. Right. So guys, we are back to the drawing board. Tadzokera pa drawing board. I think maybe we can go with plan B yekuti mwana aende kurumu, anogara ega kurumu. But now we need to be sure kuti kurumu huku amai vemwana mukomana uyu mwana uyu anogona, sezvo makamunzwa mwana uyu last time pana pachishingira nyaya kuti ndoda kuenda kumusha, unode kuende kumusha, antimaona kunodzidza kari kumusha kuti zomutira itwa kunogara wega murumu. Handizivi manje kuti because musi yatinange tamuudza yerumuka takangomuudza kuti unoenda kunogara nemumwe mwana kuti mwana uyu achazvitambira sei, because plan B iripo zvayo yavakoma vedu vakanga vati ndinomupa room kumba kwangu achigara handitika. So kana that means kana azobvuma, if we say kuti shares rose exactly zvandataurawo, exactly what I said, but anyway it's a bore. So anzi kumabheje naindepi anodzoka azuka kuita kwazuka anodzoka. Saka now ndo patave kana takudzokera pa plan yechi number 2 yesisi vedu vari kuUK kuti aende unogara ikoko. That means guys, sezvakataurwa nasisi vedu pa kuti vane room, but this room is empty, it's just a room, isina anything. Takutenga kuona kuti pakuda mablankets chaiwo ekufuga, pakuda chifomurabha chako. I don't know the weather in Mutare kuti yakaita sei, but kana iri weather yakafanana nekwandinobva ini kumba kwedu kuGweru kunouraya munhu zvokuti pafloor hapavatiki. Ndisingazivi Mutare kuti yakamira sei. I've never been to Mutare, I don't know. So weather yekumutare handizivo. Pakuda mapote ekubikira, pakudawo maplates handitika, pakudawo grocery racho rekuti abike mwana uyu handitika, pakudawo zvese zvokuti ashandise pamba apa, dishi rekugezera, pakutoda a whole lot of things.
handiti mazviona a whole lot of things ndozvinhu zvinenge zvakudiwa apa. Saka we are back padrawing board. Ndouya nayo pano kuti tinzwe kwamuri kuti imimi toita sei, how best can we help this child. Tomurega uenda kumusha here, we take care of fimu ari kumusha ikoko, but mai vacho vakanga vativo havasi kuda because munhu vari kunogara naye havamuzivi, haisi hama yavo. How do we go about it? Toita sei chimbudzi chidembo kuvhirwa pavanhu. Anditika kuti chimbudzi kuvhirwa pavanhu kuti chitandirwe mbwa. Anditi saka tadzoka panapa kuti tionesane kuti toita sei guys, how best can we move forward nenyaya yemwana ushu. Anditi tichiri ipapo guys, regai ndigere ndangutaura panapa kuti by the way, kana ndichinge ndauya ndakanyora kuti live sponsored by vemawigi, kana kuti vanoita zvemainsurance avo zverufu, kana kuti vanoita zvemabhazi avo kana matraka avo, handina kuti by the way chindai kumainbox evanhu muchinokumbira mari kana rubatsiro. Anditi please, this is getting embarrassing now. Kana ndataura ndikutaura kuti live yatinenge tichita ipapo inenge itori endorsement yepano. Sometimes vanhu vanenge vatouya andika takataurana kuseri, anomaona vakandibhadhara dzimwe airtime dzamuzona ndichingozvishandisa zvangu panapa ndichingofona ndichingodi handitimaona ndinenge ndatongo dzimwe nguva ndavachaja ndabhadharwa pano handimoona endorsement ndabhadharwa ivo vakudi ndakuvaitira ndakuvamaketerawo. imi moona nhamba flyer riripo riya moenda kuseri motora nhamba moenda kuseri monokumbira mari kana kuti help kuseri tisingazvizivi. It's not right. Help yese inotanga nepadiaries. Hapana pamunozwa kunga kuti muchaenda kuseri mukanokumbira mari vakarega kutiudza. Hazviiti. Saka guys, nyaya yekuti comment section umu munopindurana muningirikiri, muma inbox muchinokumbira mari zvisingazikamunesi mangwana pakatika zvinozoitika konzi kudiaries. It's wrong. Kana uchida help yako zviri genuine, zviri proper, usiri scammer, kune machannels anotorwa. There are channels to be followed. Unongoenda kuma admin, you present your case to the admins. The admins, they take that case, present it to a group WhatsApp ririko antika, and then the people in the WhatsApp group vachadecide kuti this is a very urgent issue, ngai address. Ini ndinokupedzisira kutozoziva nezvekuti kune nyaya yabvumirwa kuti munhu uyu abetserwe ndozongopiwa tine nyaya yakadai simeli, saka iyi ngaiende paplatform, then I'll bring it here. You don't have to take ma shortcuts. Anditi musatore ma shortcuts muchienda kuma inbox kwevanhu vemacompany kana kuma inbox kwemanhamba ndenge ndakapina panapa. Andimoona muchiita zvamunenge muchiita. Saka guys, please let's stop it, because ndatowana numerous complaints about my people nema screenshots acho emanhamba seva vanhu vari kuenda kuma inbox kunokumbira rubatsiro. Aubatsirwe kubatsirwa kono kuti zvinotora neprocedure. Handiti takatozotipaite procedure kuitira kuti ndakanga ndawa nekutaniswa zita rangu chinzi vanodla mari apa ndisingazivi kuti diaries negore makore ose ndaidla mari ipi, ndozonzi ndodla mari yediaries nhasi. Ko makore ose ndaidla ipi, ndairarama sei? Maini ndisingandoenda ndakangogarawo muzvimakorokoro zvangu ndichingoenda zvazvatengwa nemari ipi because kwakusina diaries. So ndangoti aiwa kuti tistope mashoko aya, ndezvakabva zvasitopekawo zveshuwa. Handimoona ndistope mashoko aya kuramba chinzi anodla mari dzavanhu. No, that's not correct, because andararami nemari dzecharity. Mari yecharity yakafanana nemari yechegumi. Ukadla mari yecharity unozviunzira chituko, hauna blessing yaunowana, but zvituko nekusingaperi day and night. Why not appoint vanhu vachabata vanoita account for this marriage? Pakaita secretary, pakaita treasurer, andika pakaita chairperson. So andina sendra ndinobata ini. Sendra ndozonzi ndatumirwa inini rinenge ratobva kuboard ikoko. Handimoona ndotoya ndotozvitaura pano kuti kune yakati rinenge ratobva kuboard. Airtime checha iyo yamunoona airtime yayo. Sometimes vanisa airtime inotoenda through koko kwacho kokoko yozotumirwa yatongouya ka1. Saka takazama kuti vhare nyaya dzekutaura kwevanhu vanenge vasina kuswera, vanenge vane ruvengo rwavowo. Handimoona saka musazoenda kuma inbox muchinokumbira vanhu mari. Please, kana uri genuine uya unyore nyaya yako tokanda apa. Munhu ndakubatsira ari genuine usina futi kana kutomboti hide me. Handiti unenge uchadza kuti uri genuine paunouya tikakanda apa. Handimoona munhu arikuda kubatsira zveshuwa anosundwa nemweya wamari ndoda kubatsira munhu. Handimoona we just see maybe mukaka wemwana kana kuti maybe iporiji yemwana hupfu magetsi chaiwo tinongoisa apa. Munhu anotongoona kuti chikwadi munhu arikuda kumuchikumbira magetsi zvechiwana. Handimoona munhu anongotora meter box akanyarara ya kana ngoti kutokuvika kuinbox kwako kana paine nhamba zviri easy, because munhu anonyatsona kuti hausitsotsi. Kana pane nhamba ndosaka ndichiposta nenhamba yevanhu kuti vemacharity uyai nemanhamba enyu allow me to post nemanumbers, because mukati bvisai nhamba munhu wacho anoda kubatsira nozokubata kupi
odzoka futi through inini apa ndina toinwa mumacases ndakukangana ndakutaura kuti handichazivi munhu wamukutaura inini kuti ndichotsvaka kumameseji yayawandisa afushirana handichaiwani meseji iya animaona saka ndingangoposta nenhamba munhu arida kungobatsira nangoti nhamba iripo otofona direct ndaona post yenyu kudharize magetsi ndoisa kupi magetsi achona okutengera magetsi okutumira ndaona post yako yemukaka ndoisa kupi mukaka wacho wemwana animaona zvopera zvakadaro saka ndangoti tsiura neipapo antika let's move forward guys toita sei nenyaya yenhingirikiri nenyaya yemwana ushu how best can we help this child toita sei mwana tine 2 plans pano either mwana oenda kwamama vaiva takutofona zveback kuZimbabwe tobvunza mwana wekuti kwamai vaiva kuri possible kuti aende here animaona anogara ega ikoko kana asiri comfortable nako takuti oenda kumusha here katodii gotora maijoni muri sei toita sei okay thank you very much Aluwadi maadmin aripo here apa munitoriwo mascreenshots maadmin muripo here apa nditorewo screenshot ya Aluwadi mureverwi ari kuda kumupa hembe neboots vediwe ndipirewo malove nemalikes kuna hanzvadzi Aluwadi mureverwi hanzi ndine boots nehembe dzanoda kumupa mwana ushu so varipowo here guys ndipewo malove nemalikes guys titende umwe wedu uyu handitika hanzvadzi Aluwadi mureverwi vari kuda kumublessawo neboots nenhikikiri neuyu madmin muripo here kuti mutore mascreenshots I don't know varipo here Milka Dzimudzipirwa, what are you talking about? I don't know. What are you talking about? What are you talking about, Milka? Nikikiri Vaita say, Chairperson, I hope it's not negative news because we don't want negativity, pano. I hope because my streets are garano go pisa, but atina zvatingaita masitisa garangotaura zvavanoda handizivi kuti nyaya I don't know what you are talking about anyway because normally I don't listen to zvinhu zvekuma-street because masitisa garangotaura zvavanoda but I am not sure what you are talking about so handizivi kuti madhina charipiko right saka handisi kuziva kuti toita sei I don't know toita sei guys what do we do todi okay pane action yekuti anzi sisacho ngavadzoki kubva kuCape Town kubva kuBotswana vauye vagare nemwana antimaona pane option iri kudaro yekwamutare yerumu yagara itoripo but mwana uyu kani makamudza last time achiramba saka tinoda kuti tizonzwa kuti mwana uyu anobvuma here kuti anogara ega hanimaona because tinogona kumurongera panapa kuti ngainde anogara kuna mai kwamutare mwana uya ozoramba hanzi simusamudza zvikwabi anofanirwa kunge audzwa namai vake mai vacho vanofanirwa kunge vamuudza because mai vacho ndovanditumira maaudio inini pekutanga ndatumirwa namai vacho saka ndisingazivi kuti mai vacho havana kumuudza here kana kuti vamuudza saka handisi kuziva ipapo andimaona handisi kuziva kuti mai vacho vamuudza here kana kuti havana because maaudio ndatumirwa namai vacho ndakazobvunza no kwamai hazviiti eiba because ndokwanga achida kutobva achitiza kwamai ndokwasingatodi kugara zvachose ndosaka tiri kumubvisa pana mai vacho because ndepastep father pane zvirepowo zviri kuitika ipapo guys inzwai mwana uyu kwamai hakuzviiti kuti agareko because ndokwaanga achida kutiza kuti abve aende kunogara kwamutare kumusha
kune munhu asingatozivi angamuoffer accommodation. Nokuti kwaMutare ndikuna stepfather. Stepfather kwacho kune nyaya dzeko dziri kuitika dziri kuaffecta mwana uyu. Hakwanisi kuti agare ipapo. Saka kwamai it's a no already. Because kwamai ndokwanga achida kutobva ikoko kwaanodzisapia achienda. Mwana uyu ane 19 mukomana. Vedu ngatitenge kumanikidza mwana regare mukomana 19. Anoona mai vachirohwa. Anoona vachivhunwa achita sei. Anozopesera ndifi stepfather. Anopesera wandi akatora banga baba vakafa kaenda kujeri. Saka ngatisamanikidzai mwana kuti agare pana mai ava. Ndosamtenda ivo mai vanga vari reluctant kuti mwana aende kupi kumutorwa abva zvake kumadialysis. Ndosamtenda sisi vakafona chitibatsiraiwo mwana mai vangu mukomana uyu abve kuna mai. Atisi kukolekta mari Rudo so far. We are not collecting anything. Tikutoonesana pano kuti toita sei. Toita sei mwana uyu unogarepi. Ndosa tikuonesana kuti mwana uyu oita sei. What's the way forward? Mwana uyu oenda ku one room yaya here kana kuti mwana uyu oenda kunani kune munhu angamuti uya ugare kumusha kunoko, then apo neapo we topota chiketa for his needs ikoko. Toita sei. Manje message haina kusvikira yatobva nekuna mai. Samantha Gumbo kuBotswana akuite manje anoenda kuchikoro iform 2 mwana uyu. Saka akaenda kuBotswana kuchikoro vanenge vachida mapermits kuti aende kuchikoro. Saka Botswana it's a no. Kunogara ega zvakanaka ndiri kuti semwana uyu akambobva kuisangana nedambudziko rakasangana naro arivhawo narebu andika iye wachanozobvuma here. Saka ndiri kuti tionesana. Alright guys, namba dzekufona munadzo, munodziziva namba dzekufona. Fonai namba dzekufona munodziziva. I19 Samantha, but he's 19 years and he has been affected a lot in his life. Unogona kuti 40 years ka mangani koma 40 nema 50 years atinoona pa Facebook anobehave kunge mana 15 years mangani. Saka unogona kuita makore 19 ka asi ufungwa nemitiro zvakasiyana. Anoona zvinobatsirana nekukura background yemakuru anenge wakaita. Mwana is 19 years but he background yake kana makaiteerera anogona kutove maybe izvo right now achibehave kunge mwana ane 14 years. Kuboarding intruze one mari boarding. Kola hello. Hello. Taskera say. What about mwana uyo aendeswe kuboarding? Is it not a good idea? Muno tinozowana here mari kubhadhara kola kuenda mwana aende kuboarding. But azvifanani here mari yacho neanenge achibhadhara yaari kuda because kana akugara ega anenge achida still support food nechii. Makosti acho haazoenderani here nekuti aendeswe kuboarding. I don't know about that because remember boarding now inenge yozoda every time kuti mwana uya abhadharirwe boarding kana kuti every month inenge ichazobhadharwa nani. Muchabvumirana pano pa life the experience that I have on diaries. Muchabvumirana pano pa life kuti tinobhadhara yobhadharwa one term, second term, third term, dololo everybody disappears. Wava musamu ini namba dzangu manje ndodzina mai vaya rinenge rasara ridambudziko rangu wani munomba ndotorambuka chaiko. Sure. Yeah, so all right. The guy teams will be mwana kudi. Right. Kola hello. Right guys, namba dzekufona munodziziva ka namba dzekufona munodziziva dzatinoshandisa pa line idzadzi. Guys, muri understand mwana yani 19 but understand the background yake ni situation yake kwakabva. Background yake ni makuru ake understand izvozvo. Hello. Hello. Yes, is me. Maskara say. Maskara say. Ndinoona kuti kuenda kwa mama UK kuri nani. Why ndiri kuti kuri nani? One, anenge achizvigarira ega handiti. Two, ari padhuze, anenge ari kudhuze namai vake. Kana kukawana chinoitika kana akarwara ka, mama vake vanokwanisa kumhanya kunomudongorera kunoti mwana ari sei.
handiti maona nekuti aende kumusha one munhu waari kunogara naye kumusha hatizivi kuti chii chinozoitika ikoko ende vamwe vanhu vanogana kunga vachinoziva history yeupenyu hwake ka they can take advantage of that mwana weye atova vulnerable right now saka munhu wekutoti ka sometimes kwamadza vaive vevana kwanga kuri nani but now nesituation yamuka I think kwamama veuk kuri nani because anenge achizviitira zvinhu zvake ega achienda kuchikoro asina munhu anomufurufusha achingozvigarira mumba make ega amenoti munozvionawo sei ende kuri kudhuze namai vake futi kuti pakaona chinomuwana kana akarwara mama vari padhuze ende she can just walk hakusi kwokuti tinozonzi tivatsvagire mari yetransport futi kuenda kumusha. Okay, anyway, ini nepamama nasina problem nayo but now ndisingazoti iye anozobvuma here ndo pane nyaya yangu ipapo. Chandaona pane mwana ka ari kungoda kunyatsotaurwa naye mune zvakanaka kuti anzwisise sisi vacho vakataura naye mune zvakanaka ka I think he can understand sisi vake better than anyone ende kana achitaurwa naye ka ngaataurwe naye mama vasipo. Okay, right, so let me try and get hold of the sister ndivape update ndisingazoti mai vacho vanga vamuudza here but vanga vataura nini. Alright, no problem. Thanks. Alright, okay. Right, I think let me try and add ningirikiri sisi vacho ndo vanokwanisa kutibatsira kuti because ndivo vanokwanisa kutaura nemukomana ushu because isusu pachedu nyaya yacho yakuenda ichitiremei. Ndeipi muningini? Ndiri right kanjani? Right, ndakufonera bheki nenyaya yatako. Because sekuza kwangu achita kuti atine munhu angakati anogona kuti anogara kumba kwake nevana vake iye asingagariko. Saka unfortunately ndazopiwa maaudios namama wako because ndambotaura navo masikati ndikavatumira mari yavo yekuti vaende kuchipatara. Saka vati vachaenda mangwana. Saka vazonditi zuva rovira remva vasendera maaudios avanga vatumirwa nemudzimai iyoya anofanirwa kunge achibatsira taku kunogara taku kuti vabereki vemudzimai aya vajamuka varamba vati mwana yatimuzivi hatingabvumi kuti mwana uyu ugare mwana usingazivi and watinoti so tangona kuti zvinonetsa we need to maybe to go neplan B handiti plan B being kuti oenda kuroom yaiya yakapiwa namai vari pana pamudiaries mamutare imomo yanenge achigara ega but ndisingazozivi kuti anozobvuma here kunogara ega since ari munhu ari vulnerable and for somebody to convince taku anotoda munhu akaita sewe kuti ataure naye kuti amuconvince kuti anoda here kuenda kunogara ega pamba apa ari mumamutare imomo handitiona so that kana akanzi arwara kana kudi mai vanopota chimanya unodi kunomudongorera kuti ari sei asi achizvigarira hake ega pamba apa. Pange pakunetsa ndakamufonera kuswera nezuro ndichitaura naye zvangu achindiudza kuti unouya rini because I think makangonzwa even matauriro ake aita pafoni takangokura tingori two kubva tiri vadiki I think my mama wakandisiya ndine 5 years iye ane 16 years paya paenda ikanganisa kutaura rakashashwa kunyora alright ane 16 years kubva achitofura zvese achitori mutaya takakura tiri two kusvika atova kuma14 years kweso ndakatobva kuzimbabwe chitomusiya tichingogara tingori two saka hapana munhu wanombokwanisa kusununguka kuudzanya aitovhunza kuti bheta uyo hako ushandire kuno ndini munhu waatojaira saka panonetsa I think ndaitongofunga kuenda kuzimbabwe maybe ndingotryawo kuitawo bhizinesi ichigara ikoko until ajaira vanhu nekuziva kuti upenyu hunofamba so. That was another option yataurwa nevamwe vanhu mucomment section kana uri palive kuti how about sisi vatame kubva kuBotswana vadzoke kuZimbabwe then we hope raising capital for you to start something mogara henyu nemwana wamai vako muri two achienda kuchikoro iwe uchiita zvaunenge uchiita wobva kuBotswana. Ndaitombozofunga but mari ndoyandisina mama wairwara ndakatoshandisa mari yese ende murume wavo futi
I think kana watombokudza izvo zvavanga vachitochema ndikati manje mukachema munodii mune vana 3 vakatsonga vanga vachiti nditsvagire basa ndiuya ndikati musambosiya vana vanosvara vachitambura semataurisamburira taiti murume wanoenda 2 weeks out odzoka hake aibva kuchihura hawi kana nebhanana zvaro rekupa mwana maina ndiroti kana mwedzi wapera ndikahura ndoyangu uzimbabwe hapana kana zvandingamboita. Okay. Because Alright, saka are you up for it? You alright nimbondiudzawo kubva zvawatanga kuziva nyaya yenhingirikiri yemwana wako kuti urikuda kuti mwana wako kumba kunyabatsirikana. Do you have any particular idea, a business idea in mind yekuti ungati ndikuda kuti ndinogona kuita zvakati so that isusu kana tichibatsirawo kutsvaga mari yacho toita tichiziva kuti tiri kutsvaga figa yemari? inini nyaya yebusiness yandoida kuita ndeyekuvhura mabhero aya ekumozambique. Mapuraizi acho idzi 150 USD rinouya rakazara, else ndaingoda 500 USD yekuvhura tuckshop. Ndo business yemari yangu yandakangoisa pfungwa dzangu kuti ndikangowana mari iyoyo ndida kuita between those two things. Because iko zvino tikati tichi zvokuti tuckshop zvinhu zviri kuhodhwa kunhingirikiri kuno kuSA uchidai you need to cross uchita up and down. I think for a start right now zvokuti uwane mabhero waya kana 2 chaiwo ndo start yakanaka. Ndakatengesa mabhero nina, I want to tell you, ndakatengesa mabhero mugweru zvokuti ukabvunza people vemugweru vanondiziva. Ndakatenga ndichitengesera pamuyambo chaipo ndikaona kuti pari kufamba zviri slow because ndikwa kuri kumaraini ekumba kwedu. Ndikamuva ndikaenda pamatoilets eparengi. Tisi takatanga nekuita mabhero andaitora kunonzi kuchikwala kana uchiziva kunonzi kuchikwala kuMozambique kwatainopinda tinotora mabhero iwaya. So ndakatanga inini mabhero angu maviri ndo ndakatanga nawo mabhero iwayo. But ndikazokudza kuti pandakasiya zvemabhero ndakuuya kuno kuSA ndakanga ndakutengesa mabhero anokwa ndakanga ndakuvhura mabhero akwana kuita 15 mamwe acho ndaitouya nawo asina ari sealed ndohodhesa. Vanhu vekunena kwekwe vaitouyawo vachihodhawo kwandiri, kuna shuriki vachitohodhawo kwandiri, anowana ndongorihodhesawo rakadaro roenda. Saka starting kana kutenza zvauri kuda kuita une vision ezvinhu chauda kuita you can start nemabhero ako maviri chaiwo accommodation unayo semunazvo mabhero enyu maviri wotanga nawo anokusumudza kuenda chaiko kana uchiziva chinangwa chako icho zvauri kuda kuita anokusimudza. Ndakatanga ne2 ini ndikutokudza testimony yangu ini kwete yeumwe munhu. Cause mabhero inandi ukatanga nebhero rezvevana ukatanga nezvibhero rezvevana riya wotanga nebhero rezvevana kwamutana handizivi wedhe kwamutana kana kuchikuta kupinda muwinter iko zvino zvoti wakuuya kuchitonhora ukati bhero revana bhero remajaketi wapedza. Andiona wapedza paunounganidza mari kwakudzokera kunoodha wozonotenga bhero pamwe inenge ichiri winter futi wonoti majaketi woti futi bhero revana usafa wakarisiya woti bhero rezvinhu zviri mixed munenge muchida mablouse munobuda maskets munobuda matrauzi munobuda masheti antiona zvese antiona wotangira ipapo kana kwakupisa osiya remanhingikiriri remajaketi andika maybe unenge wakuona kuti market yako yakawandira kupi kana yakawandira kwakadzi ugona kuti bhero remasketi kana kuti bhero remablouse anditi waona because uri kwamutare uri kudhuze saka iwo toda kuwirira chinhu chinoita pano. Are you coming back kupera kumwedzi kumba? Kupera kumwedzi uno mari yandinohora yebhazi inokwana but yebusiness ndandisina ndiri kunyema. Aiwa ndiyo yebusiness yatokutaura nezvayo panapa kuti tataura nyaya yekuti business that is about 300 maybe ukawana something like $400 100 ekukwirisa 300 teka mabhero then you start from there. Anditi ndisingazozivi nawo pana amai veku kwamutare kuti is she still up for kuti mumbogara pamba pavo apa muchishandisa room yavo for free? We will need to ask her now kuti munokwanisa here kuti mugare pamamba pamurichi muchiri paroom pavo papa muchidaro but wona kana kuri kuti vazobvuma kamunin'ina papa pemunhu apa anditi ende pana mwana anenge aripo musika waita mushoma iwoziva zvinhu zvaunenge uchiita. Hello. Okay, pari kuita mamwe makomenti ndofunga vanhu vekwamutare variko. Kune vamwe vari kutiwo bhero kuritengesera mamutare hazvinyatsobuda akawandirwa. Zvino akamira nhaipure ko mwana mukomana uyu odii? Uri kunzwa ndikutaura? Ndikuona komenti yomwe munhu ari kuti hanzi izvo bhero kwamutare akawandirwa hazvinyatsofamba, hanzi kutengesera mamutare hazvinyatsofamba. Hauna dzimwe nzvimbo dzaunokwanisa kumuka makuseni here uchienda musiri mamutare mutare munotengesa bhero rako kudzoka kumba? Dzimwe nzvimbo
andiso sometimes vamwe kwandoziva kuobva usindo kwakavhurwa like ezisa kubva vanhu vanongoenda uchivaridza pasandi kana kutofamba nazvo mukutofamba sekuchitengesa. Hamuna marizevha ari mumadhuze kuti munokwanisa kufuma muchimbokwira muchienda mumarizevha munoita 2-3-4 days muchitengesa muri muchidzoka. Because the other thing zvinoitika pabheroka unogona kuenda uchitengesa nebhero rako reranika kumarizevha anodhuzandi uchichinjisa kwenyu kwanisi kuti mutare inorima chii handizive andiona kana uchinjisa nechibage uchinjisa nenzungu uchinjisa nenyimo handika woona zvimbeu zvako izvi woya nadzo mbeu dzako dzadzia handika usvika uchiodhesa pamusika wekwamutare handitiona unosvika uchitoodhesa pamusika munhu wani anogona kutokutorera mabhaketsi ese aunenge anazvo aunenge unawo handiona kana chibage chacho unogona kuchitengesera pamba because chibage vanhu vanotongochida because sadza kuZimbabwe kunotenga hupfu mushopu unodhura saka vanoteva chibage vanhu vazhinji vanozimbabwe vanotenga chibage vachigaisa handitoona saka chimwe chibage unogona kuchengeta masaga angu aya kana 6 ndikutengesa pamba zvinenge zvine more profit than kuodhesawo. So hanzi vanorora sei toko izvo zvawakutobvunza kuti hanzi vanorora sei mu1 room ngatibvunze ngati let's be honest guys vazhinji venyu makakura muchirara mu1 room muchiti vakomana uku vasikana uku life inenge isina kufanana handiti vachitori 2 zvake iye nabhudhi yake anhu vanovata vanogara vari 2 mu1 room hazvina basa izvo ndizvozvo chaizvo hai mafamilies akatowanda murumu 1 vanotorara vakati 4 vasikana apa 4 vakomana apa mu1 room because ndo situation inenge iripo zvazvo kutoti mwana ave neroom yake zvaitwa nevanhu vaiafoda zvichitwa nevanhu vanoafoda kana kuZimbabwe vanhu vachiri kungovata murumu 1 vakawanda kudaro even nanhasi most of the families vachikurarama vachidaro saka izvo munotovata makadaro haisi nyaya. Hanzi tuckshop iripo keeps at home. Okay, tuckshop yacho yekuti hanzi nyaya yetuckshop kuti aiti tuckshop pamba zvinodependa manje nekuti pamba pari kuenda kunogara apa handika hapana here mamwe matuckshop because mina ndikutaurira nenyaya yebusiness guys. Business hazisire kungoti nokuti wakaona tuckshop yaningi ichifamba saka ndoda kuitawo business. No, kana uchida kuvhura business rako pane zvinhu a lot of things that you need to consider before you open a business. Kana iri tuckshop yakuda kuvhura otesati kwari kunovhurira tuckshop yake handika hamuna here mamwe matuckshop hobho ari mulaini imomo because you might find kuti mune line rinenge ilaini ika rekuZimbabwe rine dzimba kana 15 kana 20 mune matuckshop 5 arimo agara achishanda nevanhu ava varimo mucommunity kudhara iwe uri munyuwani wasouya antiwaona wauya kudaro ava vamwe vajairwa kudhara andizana kuti ndienda kwanhingi ndopuwa chikwereti iwe uri munyuwani hapana nokuziva anomaona like machanzi ekuti vanhu vanenge vachitenga kwaurika anenge ari slim vanhu vanoenda kwavajaira. Andisi mashona. Hello? Okay, natural so to sleep. Animona. So guys, ndo right, saka ndo zviri kuti zviitike. Animona, Twitter say guys. Hanzi plus tuckshop achadiwi kuno simeli ivasikanzuri riri kusunga inangwa ndizoziva zvematuckshop kuZimbabwe. But what I know hanzi tuckshop pamba pemunhu here mems handi pamba pari kuenda apapa pamba pamai mudiaries ndo vari kumuofa accommodation saka kana vasina problem nazvo anoita tuckshop haisi nyaya. But now we need ndo ndotaura kuti business inoda kukonzidwa zvinhu zvakawanda usati wamhanya kuvhura because one tuckshop anogona kunzivhura anotengesera pai pamwe hapana pakuda futi chimba cheche chemapuranga kuti chigadzigwe awane pekutengesera achiisa kana city council ikauya inogona kuganga yoti illegal structure yochibvisa. Harimona iyo tuckshop handisiti tuckshop dzokuZimbabwe dzine malicense here kana dzina malicense handizivi because matuckshops ekunoku you need to have a license to operate a tuckshop. So ekuZimbabwe ndingazoziva hangu kuti ane malicense here kana kuti haana. So there are a lot of things that we need to consider. Guys, and the fish is also good business. It's also good business. Utate out the fish achitengesa, that is it. But unona fridge. Paninge poda fridge. Hanimaona. Paninge poda fridge nemagetsi ene magetsi anoendaka. Ndizvo aniti. Magetsi aendere kuZimbabwe. Magetsi amino tane endere kana.
Saka fish dzakanaka chose asi panenge poda fridge. Unomona panenge poda fridge pa fish. Saka fish you will never go wrong ne fish. I tell you that. Fish ini ndakadzitengesa pa lockdown apa. Ndodzi dzine profit manje. Fish ndo zvinhu zvine profit fish idzodziya. Dzine profit singatoiti fish. Fish you will never go wrong as long as une fridge dzako dzinoshanda. Fish you never go wrong and the profit is times 4. Musandivhunze but it's true. Musandivhunze yenyu but it's true. Fish dzine times 4 profit. Ukadzitenga ne 500 guarantee dzinowana 2.5 pa fair. Ndakadzitengesa mu lockdown imo fish ndozviziva. Antimaona. Saka andizivi alright. Iwo saka chituza alright mwana zvikoro zviri kuvhurwa next week. Saka pamwanya yemwana echiko toita sei because apa takumirira iwo kuti utenge kwa decide zvakuda kuita cheche kuti uzipa feedback. Toita sei? Apa handichazi kuchikoro indaiti ndatoora mwedzi wapera ndopanenge ndawana mari yapasi. Apa handichazi kunge ndatova confused kuti ndoita sei ndiende before zvikoro zvisati zvarohwa. Kozi izvi handina kana sendi chaiyo kana sendi zvaro. Right, hanzvadzi yangu akandovada. Hanzvadzi Aluwadi kana kuti Aladi handisisita rachodedzwa kuti kudii but anyway mukuona. Hanzi I can give her a deep freezer but she needs transport to take it from Harare. Right, deep freezer iyo. Hanzvadzi yangu vati vari kuda kupa hanzvadzi Aluwadi ndo vati vari kuda kupa mukomana uyu bhutsu nehembe taku. Ndo vari kuti futi kana akauya I can give her a deep freezer. Handika so that she can transport asanozoda motikari yekutransporta kubva kwaari kusva kwaMutare. Saka maybe ukatanga wave kumba fridge yeyo yatobuda yavapo kudhara. Uri kunzwa maybe fridge yavepo pamhatano kwa fridge. Saka you can do a lot of things. Wotanga kana bhero rako wani ukufichisa kochitengesa unomhanya unongwavha kuzinabva uchandoziva kana wava paground ka unongwavha. Kana wave paground chaipo unongwavha. Kana wakunyatsa kuti wamari kupinda kune madziro soti wakuziva right now ukaritorwa pasi kuti pauchasvika pachataura nevanhu ngotonzwa chinzi mari iri kubuda pakati unotoenda papo pari kubuda mari ukatonoita mari yako. Andiona unotoenda is only kuti kwana Mutare kwenyu kuvachiedza izvi nezvi vakagadhiwa namapurisa inde akusvika ini kundizive kungopfuura nekwaMutare kwandotoziva nekwachiyadzwa kuminda kuya ndokwandoziva. Handizivi Mutare town ndoziva machiyadzwa Mutare town ndakangopfuura nemo because ndakambokusvikapo kwamuchiyadzwa kuya and guess what ndakaenda ndakaenda nemafoni chete ndandine mafoni chete kwachiyadzwa tichimanya zvisiti tichidzinganirwa nemablack boot mumunda muya maichera vanhu muya asi mafoni here weona munhu foni yaitengesa nemari yekuti unoshandiswa tikafoni akachokwadi katingwa nemari iyi handiona ene yusa rakaita kuyanikwa mumuti kudai kuita ngerisina basa yusa asi akuchaiti manje nokuti kwaipurisa rakasaona ikoko kuti ndakandombobvunza musino nchiti ndimbowana kumboindako. Anomaona wanike kwanza akuchapindiki kwakasosiwa saka akuchaiti kupinda. So fridge yavepo magetsi anza achaenda unless kana kune fault anzi magetsi ari T masivano fridge iriko anditika and then mama vari kufona chirega ndikudonedze pinda mucomment section handiti ndikudonedze tinzwe mama vekuve room kuti vari kuti chii. Okay. Because mama veroom vanga vati vanokupai $40 every month mwedzi wega wega. Okay, thank you. So achedi kunzwa mastorizi you get ready to go back to Zim mwedzi wapera. I'm ready. Alright, no problem. Pinda mucomment section. Right, regaiti fonere sisive ngikiri. Sisive duwe panapa pave uyu. Hello, maswera sei? Taswera. Saka mainzwa ka feedback ngi 10 over yaitika. Ndakateerera. Hapana dambudziko. Imba kurumbuko chwandotaura it's an institute room. It's an institute. Saka itori nekamwe karumu kadiki kuti mukomana ndogonorara imomo ega. Uye musikana anorara the other side main bedroom yacho. So it's a very big room. It's a very big room. Kuti vanotoisa zvese kana ukada masofa chaiwo vanokwana imomo. Masofa, kitchen unit, whatever zvanoda kuisa imomo. It's very big. Vanokwana. Vanokwana murumu iyoyo. Mukomana anogona kurara the
aside kana kurara marongero anongo ngozvita maitiro anozvita because the other ka small room ikako ini ndaitoraramo before maitokwana kana queen bed yangu chaipe yaikwana imomo saka kana pakadaro pakanaka kana pakadaro pakanaka. Thank you very much my sister. And wanga achizoti kana kuda wangaita zvitakshop manje zvoda tambotanga noona ari paground because you never know pamwe muraini menyu kana pamapenyu amuzodi zvimastructure chazo zvina basa kana kuti city council izvigona kuzouya ndakabvako kare kuti ndingesa kuziva kuti ane takshop ndiani zvakachera sei. Handina clue asi pekusa takshop paripo kana wakakwanisa kuti kusa takshop yawo they can structure one panze ono structure takshop yawo isa kana wakakwanisa kutengesa wotengesa anything zvavanonga vafunga kuita vanoita. They are free to do that. Okay, saka pamagetsi vanozodipa vane bhokisi ravo remagetsi. Sorry? Pamagetsi vane bhokisi ravo here. Magetsi haana mhosva because magetsi angu ndefree ingo ndakataura musu. Oh, ndefree, okay. Right. Oh. Magetsi angu ndefree. Saka magetsi angu aripo abhadharwe. Saka ndefree. It's a free magetsi saka abhadharwe but there is no need kuti vaite mita yavo kana kuti kuita sei hapana magetsi anongoshandisa sokushandisa kwavanongoitawo. Okay. Yeah. Wow, thank you very much. Thank you mama. Papa baita mkomo wangu Samantha Gumbanza I'll buy my beds. Madmini aripo ere, madmini andiselina nditorewo ma screenshots ka kuti kana takuta follow up. Samantha. Ayo, sisimeli. Utana nyaya kutenga magetsi marecho ndava pe vatumira vatutsire chikafu ndati magetsi angu haabhadha. Aiwa, arikutaura nyaya mabeds, mbeda. Oh, my bed. All right, my bed. Fine, because yes, it's an empty room. It's an empty room. So andiselina tora hii screenshot ya Samantha Gumbo iyo. Ne amkoma Alwad vati vane fridge zvakare vane muhembe dzavada kumupa mukoma nayo. Tuone kuti murumu yacho tinosvika papi kuti tikwanise kuti muite imba yakakwana. Mibhedha yavepo. Antika mibhedha yavepo. Iwe memsiyana nezvakawanda. Mibhedha yavepo. Hands I'm willing to give $100 towards wow. Yes, my mama is absolutely a job here. Hands I'm willing to give $100 towards kutanga business ravo simeli. Bedu ya malavu ne malaxi for Samantha Gumbo na lizidana ishe. Bedu ya malavu ne malaxi rent aba badari guys. Rent they are not going to pay. So we have $100 already. Antika per ticket. We have $100 already per ticket. Yekutangisa chawedzera pamare business. We have $100. Tine mabhedha 2 yatinayo, tine fridge nehembe dzemkomana. Now guys, takuenda pama blankets. We need my blankets. Antika, all right, taps, keep doing the work. Taps ching, keep doing the work. Keep doing the work. Taps. Ramba chendera mberi madmini dano mbwandiroka pamwato kubasa sofa. Animona. Right. Paita chintaulila kazeni. Chintaulila kazeni akubvisa 6 water glass. Hey! Okoyo, ivi munatidadisa materis. Ndinozwa manyukunyuku. Ini zvikufamba kuchipatara kuita mangwana. Kuhospital wanda mangwana because Maria shika late saka vakunotora mari mangwana. Saka vakunda chipatara mangwana vese na mai vacho. I'm so glad about that because my sister was saying kuti agara ega is very risky. Ndizvozvo. Chintaurira kazeni, chinitaurira 6 water glasses guys. Imba inozara. Do we have somebody else akuwila kuti arikana mamtare mudhuze chemchema ne blanket rake 1 old blanket atisi kutsvaga zvinhu zvinyuwani. Old blanket arikufila kuti ane pillow antika 1 blanket from me Shez Rose. Shez ari mujoni ane 1 blanket rake ranaro. And we don't mind. Thank you, Shez. Thank you, my nini. Thank you, my nini. Thank you, my nini. We don't mind. Guys, if you can afford zvisharu, zvosinga savi tipei. Antika kana chikosa zvinyuwani still tipeo. Antimaona. Now what imba itange kumira. Then we need mapoto, guys. We need about 2-3 mapoto. Because mskana yanga chita stay in. Antika we need 3 mapoto. Antika 3 mapoto. Anabada arikuere mna rimamtare. Arimamtara zvinetse izvo ane mapoto asingasakwanisi. Ini ndendine munokutumira na mapoto ndaisa 3 ndinawo. But ndotumira sei kwamtara zvinoenda sei?
mapoto. Then we need maplates zvakare vakawana kana 6 maplates, set yemaplates aya iri bowl zvokuti vangotanga estart, zvokuti vangoita estart. Saka kana pane munhu ari kutengesawo mabeds, handika Samantha Gumbo is saying ari kuda kusapotawo mudiaries anogadzira mabed. That's very good and very good. Samantha is supporting both. Ana ari pari kugadzira mabeds ari kuHarare kana kwaMutare uchigona kuzonisiya kwaMutare. Handika Samantha ari kuda kusapota iwewo kutenga mabeds kwauri. Handiti mabeds aya ozonopiwa vanhu kwaMutare. Saka if you are there uri comment section unoitawo business yokugadzira mubhedha, paita mhene arikuda kupa basa kuti ugadzire mibhedha 2 ish yonosiyiwa kupi kuvana ava kwaMutare. Antimaona. So takuda chi anzi ndiani anzi na Melissa ndanda yanga tori jamba ndiani miraitoni ndikungona pakanzi blankets 2 and what okay. Tracy Chantel Hans, I'll buy them 2 blankets month and smelly. Wow. Hans, but take out my blankets. Thank you, Tracy Chantel. Thank you, Tracy. So I think my blankets, guys, turn 3 my blankets. Since my blankets, if you can get about 6, because we are separate rooms. Kuti 3 uyu my blankets. If you can get 3 more blankets, then in here, all right. Papa, we have another 100 US from Lucy Kotokwa. Thank you, Lucy. God bless you. Marivara pafadzipa watapudza vawedzere times 10. Lucy Kotokwa atari kuisa $100. Saka we have $200 now. Imari business iya ibatwi ndeye business. Tavene $200 right now. Antika we are targeting at $400 anyway. Anti nokuti iye pa yachabva kuBotswana achabvaona ndo inenge chikafu chavo. Anobva katenga grocery koko ndo imari chikafu chavo. Saka akaona zvinhu zvakwana vosvika vachipinda mumba iye gusara rinenge wainaro imba yakutotanga. And yes, school fees already tine munhu anobhadhira school fees kuti ari. Handika pama uniform apa ndo pachazozwa kuti pachafamba sei hatisati taziva mauniforms kuti mwana aende kuchikoro. Anomaona. Thank you Makanaka, thank you. Chichera kwacho kujoza kwachanenge auya nani? And Smith says, hey, no, kune ma-admin are comment section. Kune ma-admin are comment section. All right, memes, thank you. Hansi kana pane ari kutengesawo mablankets kwaMutare. It's easier na shares because shares is here in SA. Handika zviri easy kuti akakara aripo munhu akutengesawo mablankets kwaMutare. Shares otenga kwauri iwo deliver mablankets. Anomaona. Saka kana uripo kutengesa mablankets kwaMutare, please get hold handika of me kana any admin. Then tokupa number ya shares obhadharwa mablankets aya. Handika abhadharwa iwe uri kwaMutare wongosvitsa mablankets. It's easier than kuti mablankets atengwe kuno tigozotsvaga transport yekumaendesa tizozivi zvinoitika muroad. Handika tisingadi maikabzara ngatitry kuita the best way possible. Hanzi how much is one black? Black chi maimumu. Black chi. Hanzi can the girl is there in the comment section. Assistant. The girl is there. So maybe. And tarisa 2 plates stove ye gas inoita mari. Tarisa 2 plates stove ye gas inoita mari kuBotswana. So that one kubva wakatenga stove iyoyo yenikiri ye gas. Aiwa mari yebusiness apu iko zvinoita. Mari yebusiness inochengetwa na treasurer. Anozopiwa kana aonekwa kuti ainda. Saka vari kusenda mari, guys. Please send it to the treasurer kana secretary. Vachengete mari iyi. Mari iyi we will only release it. Tanzwa kuti musikana ave kuZimbabwe. Ndo patia release mari iyi. Isai mari kuna treasurer kana secretary igarire ikoko. Kana tanzwa kuti mwedzi wapera sure akwira ave kuZimbabwe. Ochitumirwa mari yacho. Yokuti ainde kuti ndeye business ka. Kuti ainde kunotanga business. Noti tikampa iko zvino mari miedzo asikana ati kunyeperana. Tinozonidetsera nemwana uyu aishandisa mari miedzo. Anditi maona. Okay. Thank you, Madli. Thank you. My diaries. Hanzi kana ari pari kutengesawo madina plates kwaMutare inbox mi ndivatengere 10. I think guys imba yedu ikayabva yakutokwana zvayo. Vanhu veMutare muripi? Hanzi who is the secretary? Chelsea Poki
and andiselina treasury. So one of the two names you can get hold of one of the two. Pastofu yegas kana magetsi ari mahara, I think ingotenga istofu chaiyo kana yemagetsi, because magetsi gasi roda kuzofiliwa. Saka ngavangoita zvestofu chaiyo because magetsi aripo. Andimaona. So I think hatina vanhu vemamutare. Hatina vanhu vemamutare here, vedu vemamutare vangatipawo zvinhu zvavasingasadi mudzimba dzavo zvimapushitirei zvimachichi. Hapana. Vanhu vemamutare muripi? Hakuna vanhu vakwamutare here munogona chipushitirei chavasingasadiwo kuti varongedze zvindiro zvavo nechichi. Hapana. But anyway, my basics tave now. My basics tave now. Zvokutangisa imba is there now. Zvokutangisa imba, I think tave nazvo. So we'll stick to that plan. Vakoma, thank you very much. Imi mochironga mochivaudza kuti kune achazouya tochimirira kuti musikana uyu adzokere kumba. Adzokera kumba iye ndiye ofambira nyaya dzekumba idzi. Ane hanzvadzi yake. Vakoma? Ndikati saka maita henyu saka zvitoitaka imi tochimirira musikana aende kumba imi muzotaura naye kuti kana totaura nemi todzwa kuti modza vari kumba kuti kune mwana achauya so muvatsanangurira kuti zvigare zviri vachizivawo. No problem. Handina dambudziko zvangu. Aiwa, tinokutendai Vakoma. Thank you. All is well. Thank you my sister, bless you. Ende kugara imba yemunhu ari kuUK ika unogara madira Georgina mungu ndakafusabva kwakudhara vanogona tendereza sina mbodzoka kwangozvigarirako inika wangona tendereza kwangozvigara kwangogara kwangochengetawo imba yavakoma uchivakangochengetawo imba iyoyo uchikutarisawo uripo pamba ipapo. Hani munoona 10 years chedza pasina mbodzikako handimazviona. So this is good guys. So anyway, I think itapedza kuzanai itapedza guys. Zvotoita panapa ndezvekudai. So hanzi ana mari yebhasi. Hanzi chi ane mari yebhasi here kubva kuBotswana. Uda kumupa here mari yebhasi? Mupe mari yebhasi. Mupe mari yebhasi. Ari kumirira pay kuti akhore. Because nandiri kuti inini maybe kana muchida anoda kungotenga kana guri riri grocery rachona, you are welcome. You are welcome kuvatengera ri grocery rachona ungovatumira. It's still fine. Animona. Chinokagona kutenga ri grocery and you send it to them, it's still okay. Mari yebhasi ari kumirira kuti atambire, ari kushanda shares, saka ari kumirira pera kwemwedzi kuti atambire and then otangira ipapo. So kana uchida kuvatengera chikafu guys, vaitire vatengere zvakare chikafu. If you feel like you want to buy them food and send it straight to them, vatengerei. Animona. Ruthi moyo rukuseke iko yewe. Animona. Sho anogara zvakanaka pamba pamwe unoita landlord. Unoita landlord guys. Unanenge ari ku UK unoita landlord. As long as uchicleana uchitoera uri smart uchidini. Landlord anofara guys. Anoita kuti chitogara ipapo gara. Untu kuZimbabwe unotogara. Animona. Unotogara. Renjamu Adams kana yekuti nditi apewo bosi wake. Abati vanhu kuBotswana vari kruwo manje shows akangopa notice kuti ndikuenda pera kumwedzika avampi mari yake. Avampi mari yake ngasavaudza avampi mari yake. Angotara chipera kumwedzi ndikunega basa avampi mari yake. Avampi mari yake. Mari avampi. Vanototaura kuti wakuenda unoti pa notice yeto kudedzera home affairs yewatoti saka ngasangovaudza kuti ndakuenda nzvaudza kana kuita. Noita nokuBotswana ndovasiva. So right guys, yeah, let me try and call them. I don't know kuti vari online here kana kuti havasi online. Rega ndi try kufonera mai vacho tione kuti tava feedback treat ese. Ndisingazi kuti vari online here kana kuti havasi online. Ndifungi kuti vari online. I don't think you are online. I was online.
vasi online maya mama vasi online saka isusu we stick to the plan yataita and since the mother has given us the flow, let's stick to the plan. I think my basics sekuti imba itangwe kuti munhu agare avepo mabhedha tave nayo maplates avepo maspoon avepo munhu atenga masetse maspoon nemapoto avepo zvese zvavepo zvokutangisa imba firiji yavepo antimaona saka at least tina ubholacho 200 tinayo business asi target yedu we need something like 400 saka tine 200 right now and kana nenga chisundwa nemweya waMwari kuti ada kuwedzera pa 200 apa tikwane mari kuti atenge business anoda kuita iroro please get in touch with any admin and kuti mari iyi iendeswe kupi vatange kuita business get in touch with admin and any admin kana ukasavabata get in touch with me and so that mari yachona yoonekwa kuti iri kupiwa ane munhu 1 achengete mari iyi kusvikira month end so that vawane kustarta zvavanotanga nazvo. Thank you Prince Lolo, thank you but ugona namboita ine andinde ayama permanent right. So guys, I think nyaya yanhasika ndiyo ndandinaita pedza again mbotarisa ine guest ane nyaya yake yaida kuuya nayo nhasi kana vasina kurara. Oh. Vanhu vanonge mazita unotoshaya kuti ndigara chandakasevha nchiti kudi zvatooma izvi minaitoni ndakutotsvaka nemapicture emaprofile picture tamuwana hansi tivhuriro kuinbox kuri kwavhurwa wani kuinbox wakavhurwa wani or maybe vanga varara memzindizo ndisabi now ndianonseme ndiye ndisabi dongo ndisabi nayo usabi nayo chitutukire kumaraini kwako kwanenge uri usati chadi zvokutukana nevanhu please tisiye usati tuki mai havasidaira phone mems ndisabi now ndianenge achizvita ke memzindizo ndisabi now ndakamuona hangu memzindizo anenge Sabina chete memzindizo ndisabina nenge chitukire iwe kumaraini usati tuki achadi zvokutukana nevanhu achimbokupinduriso usati tuke kumaraini tinoita zverudo panapa zvotadzana rudo iwo unenge uchida kudzosera vanhu kumasure kudzosera vanhu kuijipita unyarere Sabina iwe sapitongo ngatiitei zverudo asikana unti makore tachembera 40 zitafanira kuunza people together. We are supposed to be bringing kids together, not kuti paite gap tise gap kuvanhu, you know, spread a hate. Let's try and spread love, my sister. It can start neweneni kuti tise rudo pani takamuona kuti ndi zvinotanga neninewo tite rudo, my sister. At age now 41, look at me, how many how old? Anzi msisi mera ndisabina
ndatokuadresa kwayo handisina mems asi sei muchinyora kunge Sabina ivi. Alright, but anyway hazvina basa izvozvo. Yes, Sabina chitongomuda futi. We still love it. Atingowirirani ne the way anooperata nayo kuti vanhu vari kutrya kututira kuti bring people together. And then iye anenge achipatsanura chete, but tinongomuda still. Animaona. So guys, yeah, I think ava varara, but ari kuti asiriye anyway. Ava varara guys, vane nyaya yavo yavanga vachida kana kuti handizivi. Ndandisiri ready kuya ne live ina asina chiti nchauya nayo. Hanzi can I clarify? Okay. Hello. All right, memes. No, sorry, can I still left what to do? Manyora message, Mati want to clarify something. Sorry? My message, you want to clarify something? Oh, ndiye kudhara iyo. Oh, all right, and I want to go, all right. Ndafungidzwa kuti makamatoona aiwa ndeye paya. All right, thanks for coming. Ndeye paya. All right. Dawe. Right. So guys, ndonyata tinayo nasi guys. Again imbosorora vedu vendaneta. Antsitsvaga imwe asatara tinaopi. Ivonga inochina ndisingatombodi kuya. Natasha Story ndatombotidedzwa. Natasha aripi. Natasha wanonoka kuuya mutonga uri kupi. Saka guys ndachita ndisikuya nasi ndozoya nemusi Wednesday. Kuneta chekuchaiko kuneta. Saka ndazongoita nyaya yamai ava ndikati inoda kuti idzokere payakatangira. Andimaona inoda kuti idzosere payakatangira. Saka ndangozouya. Saka anyway, don't worry guys, nyaya ndichitizonyatso kuigira nemusi wechitatu imborega ndizorera muzvone. Regai ndizorore tosangana nemusi wechitatu. So guys, Pibo tokumbirawo mari yedu. Pibo tipoka Maria. Pibo asati akanga mari yedu. Woti wachititumirawo mari yedu Pibo. Tipowo mari yedu because vhiki rino tichaposta futi zvakare. Saka chitipowo mari yedu tauchibhadhara kadai wakatobhadhara imwe yacho nashoma izvozvi tichitoenda. Tichaposta futi vhiki iri kusvika mari iyoyo waburitsa. Saka Pibo tichitipowo mari yedu ka. Itachibhadharawo munhu mari yake ane vana anoda kufidha vana vake. Handiti anoda kuti ane vana isingle mother. Aritodawo mari iyoyo kuti aitewo zvanoita nemari iyoyo. Andiona. Saka Pibo tauchitipowo chi yoda iyi comment ya email. Kwanzi kodzevaro takazopedzisira here. Takazopedzisa here. Wauchida kutaura nenyaya dzevaro email iri nyaya dzakadaro munodzida vidwe. Unodzida email nyaya dzakadaro. Asi name guys imbondiudzaiwo nyaya yatagwa na email. Imbondipinduraiwo kuti zvinorevei. Ukaona nyoka. Date collection iyi pati tiri kudiwa iyo iri kuya neWednesday. Date collection because vanhu vanetsa nekuti please tokumbira date collection kuti munditukise nevanhu. Muda kunditukisa nevanhu vanokudzana navo mari. But anyway, tikudzoka nemusi wenhingikiri. Tikudzoka nechitatu date collection mogara mauya kuinbox all in the name of love. Mogara mauya kuseri. Andika tikudave all in the name of love date collection. Mogara mauya kuseri. Andika people chitipawo mari yedu. Because tukudochi mari yedu. Guys, kana ukaona nyoka ichibuda muguva zvinorevei naimbondudzaiwo. Nyoka ukaiona ichibuda muguva zinyoka richibuda muguva zvinorevei. Kimamo zvorevei guys. Mukaona nyoka ichibuda muguva zinyoka zimutumba renyoka muguva zvorevei. Kwete kurota kuiona ichibuda paguva zvorevei. In real life nyoka ichibuda muguva zvinorevei. Mese maperegwa hanza zvireve chini. Why tulisi zvazvire chini inenge chibvepi muguva? Inenge chibva kupi muguva remunhu? Hanzi kuroya. Hanzi kibuloi. Kuona pafeafea ndaudzwa nemwe mudhiaries kusera shura raona. Ndaudzwa nemwe mudhiaries ari kuZimbabwe. But manje ndarega kumufonera panapa because foneke akachiti ndasara ana battery kuna magetsi. Animona.
paguva ramai vake chako kuona zinyo aenda kuguva ramai vake kunisa maruva akaona muchibuda zinyoka ziguru rakadai kuti haana kana kugona kuzotsikapo zvakare akabva atiza animona saka ndibvunza kuti naisime ndikoti ino handiziviwo ndichakubvunzira kumadiaries saka ndakubvunza kuti zvinorevei hanzi naneni Judy ndovaya vanoita vamwe vanhu kune dzimwe nyika saka muri kuti munyoka iyi inozobuda oenda kune imwe nyika onoita vanhu kanzi inenge ichibva kunodya biltong guys pakavigwa munhu nenyoka inosvika kwese here kukupasi ndezedza kumupindura ine ndikati handizivi zvokwadi handizivi rega ndikokubvunzira kumadhaisera apanya ndoziva hanzi muroi disguised as a snake hanzi zimemi yatsarara tichivhunduka amen guys mwene wenyoka patombstone guys handiziviwo handizivi iwe mwana chiere kutambigwa nenyoka iwe chero ivo mai vako vakafa chaiko chakudhara ukaona vachitifeva chibudikira nepakonapo ukatomira ukatoti mama vadzoka mai vangu vauya ukavamanyira ivo mai vako chaicho vakakusvara iwe ukavaona chitifeva chibuda nepachikonapo uchizati vakafa ukavaviga woona vachibuda nepachikonapo unomira iwe hanzi namai vegirls mai magirls zviri pachena chihau hanzi machembere okay nyaya yacho amen pari kubuda matheories akwandawanda ina handizivi guys nichangotatevedze macomments azvionere mucomment section kuti zvinofamba sei anyway tichauya nadzo nyaya dzevanhu vanosvinwa idzi vanoshinwa idzi tichauya nadzo nyaya dzevanoshinwa inini pane pamwe pamba pandoziva kudhara patakambotanga tachatitengesa vadhoeri kuno kusa kudhara paya pamba paitizvo ukatosvika pamba papo panenge paine zvimaletterbox kana kuti chii chinenge chakaita chiri chivezwa so chiri kudhoo zvokuti ukasvika ipapo unotochona chakatomira chakatodero chinenge chiri kana chiletterbox asi chiri chivezwa but usiku chaizokwanisa kushanduka chinhu ichocho choita munhu usiku ihwohwo changa chiri chachinonzi chindofa anomaona saka vai vakatoti pane pamwe pamba mwana wavo pakatozoshayika handika vashayika mwana wavo vakangoshayikwa vamushayikwa mwana vaichekwa rurimi pakunoviga papai handika vakaona vaviga mwana wavo handiti vaviga mwana wavo vakazoonekwa Samuel ivo vamuviga kudhara zvandataura kuti hamumiri mwana wavo akazoonekwa akavigwa ari Samuel ivo vabva kuviga mwana wavo handiti vakatosamona mapurisa akauya akati pakaitwa matsamba ekuti ngarivhurwe guva rikatanga kucherwa guva racherwa handitika vakanovhura coffin mwana angatori ne6 years afa vakanoona musina munhu mune danda nomona vakaona musina munhu mune danda saka nyaya dzakadai dzinotoitika sekuti ichatouya toona tofamba sei todzitaura nyaya idzi because nyaya dzakadai dziri kuende vanhu vakwana vanotodziziva nyaya idzi vanotodziziva nyaya dzakadai kune vamwe vanotorarama madziri hanzi machembera fanwa zvifambira randichakotauya averenge makomenti mouzozvionera hanzi uyai nenyaya dzandakashinirwa mutundisi uyazve kunhingi kiri kuinbox pangu tiwe nyaya yacho nakugoya nayo pano kimamudadii chachiri chindofa anomuona saka guys chiri gaindinde tosangana nemusi wechitatu saka guys vakajutiwa mari vai all in the name of love please tobatana nemusi wechitatu uyaitionane nechitatu uyaitionane pamangwana apa kana panhasi tigadzirire for chitatu because you can only take maybe 3 4 5 callers chete andimaona zvatopera Priska ndiani garizvia maybe ndiyo nyaya tatinayo panapa unozoiteerera zvakare anomaona so guys murarabwa ntika tobatsana mangwana vari kuda mawigi onai ka mawigi aya guys mondibatsa 100% Brazilian montibatsa
hamanoti akugadzirwa steroids ukaona dzimwe dzacho unoona dzakasungwa dzakadai so mwana wakatoti kuti chikuti ivhudzi remunhu zvo zvaka hamene kuti zviri kufamba sei kumaklosha dzangove klosha dzimwe dziri nyuwa latest dziri kupindawo mustera dzakanaka mawigi anorukwa nemeshini iwaya meshini chechaona kana shoruka meshini chavo kuti grrrr saka roda mawigi akasiyana siyana type netype anomaona type netype akasiyana siyana chakutadzai muone chakukanganisirai tadzai muone antimaona so guys vanoda mawigi mondibata toona kuti anoshipiwa kwese kwese anoenda kwamunoda anoenda anditika so guys morara bo hanzi nyaya dzekugweru bekezela iyi haise kugweru iyi ndeye muno mujoni haise kugweru ya hanzi hawisi bongi thank you Julie thank you titi takagara zvepanyuwani kuti wani nyaya yabongi right bongi is sick sezvamunoziva kuti pane mwana mumwe wedu mudiaris panapa angaita take over nyaya yabongi because apparently ari kuti angaenda paakaenda akamutou kuzimbabwe vatsvikisike second opinion mwana uyu ane mashamwari ake madoctors saka madoctors ayakati ngauye vamendise kuna specialist bongi akatsvagirwa accommodation kuharare kune wewisha ikati ngauye ake agare akaenda kuharare akanogara vakaita second opinion hanzi doctor uya angati cancer iyi iri pastage 4 asi iri panzvimbo 1 iko kumashure uku haisati yaspread saka there was a chance for chemotherapy anomaona but anzwaro doctor yakati tichengeta chemotherapy vaida mari yese vaida yanga iri $11,500 $11,500 ndo mari yaidiwa saka mwana uyo yamanje doctor akati kana mukatipa half then we can start the chemo here kuda panda zvima radiation ne chemo and what not. Saka mwana uyo yamanje was busy looking for man who create a GoFundMe kuti miswe mari iyoyo saka mari chiswa mari haina kuenda kure guys mari haina kana yakambosvika mari yangu tamba iri nzasati haina mbosva kana 1000 chairo kana 500 chairo haina kusvika yanga ichingotambira iri muzasi saka kuyawo kwaanga kugara I think pamazuva apfuura pavhikira apfuura iri bongi wanga ave wese amai vaya vanga vamupa accommodation iwo nekutya kuti zvoitika pano apa chichakuitika pano ndobva vatichi uyu mwana uyu sezvo pasina treatment inokwanisa kuwana bhozi mari haina kuwanikwa ngaambodzokera kumba because zvasisina kumira zvakanaka vavotyawo amai vaya ndobva vazomutakura amai vaya nemota yavo vakanomusiya kupi kwekwe kuti akwanisa kuenda kumusha kugokwe saka musikana uyu pandaitaura naye nezuro kusvira zuro achiti ndafona aiti afona but bongi was in a state yekuti chero kubata foni yake chaipo chakwanga asingasakwanisi zvachose remember munhu anenge achichinja ropa rake rinenge rakashama kunenge kuchingobuda mvura kuchibuda ubwa kuchidini kuchita sei handiti saka kana painewo vanogara muzimbabwe vanenge vane madhaipa vasingashandisi handiti kana muine madhaipa musingashandisi kana masurgical gloves amusingashandisi amuinawo amakasisa pamwe pamakangokandawo pamwe pano please unzai magloves achinaiwayo tivape akwanise kungobatsirikana vanobata maronda aya vachigesa vachidi situation yake itori complicated ngokwanisa kudi kungomubatsira kuti awane madhaipa but as we all know guys tese kana kwanzi stage 4 panonetsa kana kwanzi stage 4 panonetsa anditi maona so yeah ndo feedback yepanabongi kana kwanzi stage 4 madoctors taenda angofika angu out kuti kwai chemotherapy pamunanesi ari kunzi stage 4 kungotsvagawo bhegi kwemadoctors ekuzimbabwe uko ani maona but chokwadi checho vanhu vese munenge muchiziva kuti stage 4 painenge yasvika panenge pakaipa panenge pakatooma anditi maona but eno handiziva hangu kutonga ndekwamwari igona icomment hanzi inini my mom is dying with cancer achi is dying with cancer. We are just watching her die slowly. Smelly. I'm sorry, my sister. Then you're commenting. Then Mimi. Sorry, Jaco Mimi. I'm so sorry. Very sorry, my sister. Yeah, cancer is a very deadly disease, guys. It's a deadly disease, cancer. Unfortunately, you want to symptom here. Unozoiona yatove advanced ndo zvazvinonetsa but guys kana uchikwanisa kuwana tumasensi pota mchinda kunochekwa nekutasatasa kuita just a routine check up handimaona yezvinhu izvi because cancer ndo chigwere chakatoipa yakaipa chakaipisisa kudarika zvimwe zvigwere zvese munoziva kuti HIV vanhu vari kumwa mapiritsi kushoko vachirarama handimaona vana sugar diabetes vanhu vari kuzvibaya vachifamba vachiinda handimaona zvimwe zvigwere zvese zvana kurarama but cancer very weka
vashoma vanoti kuedza mwana dzekuti vazivabhite this cancer andimoona. So kana kazhinji chinge yangonzi stage 4 madhokita zekuti mabhazi okudzi kuti hazvichaitika anongoti unza mari because ndokurarama kwavo vanenge vachirowo bhegi. But we all know kuti kashoma hakuna ndisanamboona inini pesina sanamboona hangu munhu anonzi akazobva pastage 4 akazoita bhuwa akazobhita cancer asanambozviona. So yeah guys, hanzi asikane machisa ariko akatopedza kosa kutovhura saluni akuita zvemabeauty nenzara nechichichi vana princess vachauya one day pana pachikudzai ndotaura I'm in touch with them vachauya vachikudzai kuti vakuita nezvei unoona. So guys hanzi where do you get screening? Kuna GP handiti ndizvoida unoenda kuna any GP wako doctor wako na medical aid oshandisa kungoita just a routine check up yezvese izvozvo vana sugar vana chichi zvese vongokutesta. But inonzi yemuchibereko cervical cancer vane zimeshinira vanosvika voisa iro rea. But I think ukaenda kuzvipatara mahara, but I think macuse ndio anozokunetsai andimaona. But ukangoenda kwaprivate utosvika ngoisa zimeshinira mukati mwavobvisa tsvina inenge irimo otumira kumalebhu matosotouya wodzwa kuti wakamira sei. Noti ndo imwe yakaipa iyoyo cancer yemuchibereko, ndo imwe yakaipa iyoyo. Handisi kuti sei tisingawani munhu anoyambodzidzisawo nezvecancer panapa anonyatsoziva ambotiudzawo kuti toita what to look out for zvofamba sei. Handisi kuti sei tisingawani munhu angadzidzisawo. Dokta mazuva ano vari busy nenyaya dzecovid, vari busy kuchipatara ndo munhu wataigona kubvunza nezvenyaya dzecancer. Zvino mazuva ano vari busy nenyaya dzavo dzekumahospital kumacovid uku anomaona havanaka havachisina mashifti anytime is tea time unoitwa papsmear ndizvozvo. So guys kana pasisina morarabo guys tobatana nemusi wechitatu anditika please musanyarare nyaya dzenyu. Nezvino ndakafonegwa namwe mai mudiaries kusera zuro murume vachivamanikidza kuti vamwise mwana vamwise vana vavo 3 poison naimutira kucape town uku murume kutobata simbi kuti mune mukadzi ngamwise vana 3 poison kugadzira poison yemushongo wemakonzo kwakuisa mukapu kwakuti mwisa mudiary mai vachona mwisa vana nyaya murume wacharunda kukoti mangwana because akavharirwa zvikanzi chimwisa iye futi yanga akaiswa apa uchipedza kumwisa vana vafa iwe nendozviuraya topera. Saka guys munozvandogarisha nyaya dzedomestic violence izvi musamirire zvisina basa. Mai vava vakabatsirwa nenoku yakauya padhoo yemunhu aitotsvagawo murume wake ndo yakavabatsira kutaura kudai sezvo ingadei ivo nevana vese zvese imba yese vakafa andimaona. So izvo zvimanje vakazokwanisa kuti pakavhura dhoo bva mai vaya vaenda vachitiza but vakatemwa nesimbi. Mai vaya vakatemwa nesimbi nemurume weyo pakutira kutiza kwavakaita paipai bva vakuvara. But murume akazokwanisa kubatwa nevanhu saka ari kupolice station akanyimwa bail ari kupinda mukoti zvakare mangwana. Saka kana mangwana apinda mukoti ndozonzwa naivo mangwana kuti vapinda mukoti zvafamba sei kukoti because tatati tonyora mapepa ndichafonera vandipa nhamba dzacaptain kuti nyaya yachona kuti ticonteste titaure kuti munhu ngasapiwa bail because ari kuthreatena mukadzi uyu even inside the jail plus ngadhipotwe kana asina mapepa so that amai avave safe because akabuda amai vanoti murume vanotamba nematsotsi nembavha dzakawanda akabuda upenyu hwavo unenge uri padanger anytime vanogona kunzi vafa anditi vazvona. Saka so far akavharirwa but hatizi kuti mangwana paanoenda kukoti anosvika achinzi chii anti muri kuona. Saka nyaya dzandogara ndichikudzai kuti nyaya idzi musamirire nyaya dzokunzi munorohwa mudzimba muchishungurudzwa usabvume kugara uchifiliswa guilty when you are not guilty nevarume ava. Varume have got a tendency, have got a way of making you want to feel guilty kuti ufile guilty usina chawaita. Vane a way of manipulating people kuda kumanipulate vakadzi kuti munomanipulatwa iwe ugosvika pakubvuma zvinhu zvanenge usingazivi zvasina kuita kana kunzi iwewe ita peace iwewe ndiwa kunzi initiate peace izvo zvasina kukanganisa. Tine chigwa zvinhu zvingani nevanhu vechirume guys. How many things are done to us? So nechikazi chinyara kuti uchita kunge fuza uchita kunge munhu akasina kukwana wakatarisa kudai uchingoonako. Tineti munoitigwa zvingani madzimai zvingani zvamunoitigwa munoda futi kumanipulata kuti akufilise futi bed iwewe after all a series of things that they do to us ladies. No, come on guys, come on mudzimba mamuri mese musabvume guys. Kana zvichinzi zvinopera ngazviperi guys, you go separate ways and then zvichazoonekwa nekufamba kunguva kuti ane dambudziko ndiani ive nedambudziko ndiani because you can't be terrorized every day uchingogara uri pasi peabuse every day uchingoitwa sei
yana ikunzi kwamwa poison kumanikidzwa alright andiselina vari kupi vane mumwe munhu wavari kubatsira vari kucancela right now. I wish wandakavapa vaunze mukadzi yeye para pakudze nyaya yake. Andiselina, are you there in comment section? In the comment section, are you there in the comment section? Pane mukadzi wandakati andiselina take the animals ndopa kuma counselors. Andiselina vari vakaita zve counseling and what not zvekucancela vanhu. Saka ikoko kwenyu ikoko pane zvima certificates acho. Saka ndivari pane mukadzi wangu vashikidana naye auya kudzei nyaya yake nezino ndakaguduka ngati naiwe saka uri kuti kudii papa uri kuda kuti tikupe mazana izvi zvingori pacheni uri kuda kuti tikupe mazana kuti chii kugarira tetile kunzi medhemu iwe usingabatisisa medhemu uchibata kunge chikorobo. Come on guys andiselina varipo mutaure kanyi nemukadzi wenyu auye nenyaya yake pano avhure vamwe vakadzi masiso. Taurai nemukadzi auye panapa nenyaya yake auye ataure nyaya yake panapa muone kuti vakadzi tinoshingirira kusvika papi. Ivo varume vanoshingirirawo here? What do they do for us isu vakavanditirei isusu vakadzi? Whatever, do they do anything to say kuti no, I'm doing this because I want to show you kuti I love you? No, you always get criticisms. You're always the bad person. You're always the evil one. But you won't go chimunyengera kusvikira zvazosvika pasitende kuti damage yacho nayo haichakwanisi kuti itike manje. Andimaona hazvichaiti damage yacho payave manje. Ndopo wakusvindura kupepuka masiso. Wakupepuka manje. Come on guys, ngatichinjei mufungiro. Vanhu ndochimbozonyenza ndonzwa kuseri kukadzi vanhu vanenge vachiuya. Melisa hadizivi ndaguma kutaura navo mwedzi wapera pandakaenda kwentinosiya bhutsi dzakuda. Hanzi tripartite uyai mai mumu vakadzi tripartite zvisingatoiti. Kandichitaura kuti vakadzi let's put it under one umbrella word. Vakadzi mukadzi akunda mukadzi ameno vari maybe kudani kuti hainana vakadzi ameno zvazvingori so ameno. Musade zvoda nzidogarira title yekuti kudiwa sikana. Munoziva sometimes kutovata pasi pebridge une peace of mind unotovata upedzi kauya. Imi munoti mwana munoona vakasufuga masaga mutaura ndi muopadzi uyu. Peace of mind. Because kutonge chikoroboka guys refuse kutonge kunge dende. Kuti munoita zvanoda newe aiwa come on. Refuse guys. Refuse. Exactly really and I agree with you. Ichokwadi but tinombozama really but vanhu vachina tereri because problem ndeyekuti vanhu vanenge vachitanzi ndinosvika kuzvitaura because ndozosekwa. Munozati handingavashori vanhu ivavo even though handichika vanoti ndinosvika kubuda because ndinosvika kusekwa because zvechokwadi kwave nevanhu vari evil paFacebook instead of us taking problem yomodi ari kunaye chivedo ndozvandikusangana zvomba vangu izvi handika takufamba nenyaya dzake takunonyora kupi takutora mascreenshots handingavashoriwo vanhu ivavo and if they are not strong havakwanisi kuti vazvimiririre handimaona. Saka vanhu vachizongofa nenyaya dzacho but on the other hand vanhu vakaenda kuita mabp mahigh blood vanhu vakaenda kuita mashuga nekuda kufamba akachengeta zinura raakachengeta mumwoyo make kuti ari pusirei pehazivi kuti anotsvaga help kupi hazivi because we are now scared of ourselves. We are scared of our fellow sisters and fellow brothers because we are now evil. Antimaona we are now evil pachedi isusu hatichagontimirira takuto kutofambisa nekutoseka nekutodidi nekuameni. Saka vanhu vaunga vashori vanhu vakati nangu ndotya waunga mushori but zvakaipa. People they should be free kuti munhu ane nyaya yake tosympathize naye chero mukazosangana kumastreet uko mukasawirira mucomment section handika that does not give you the right yekuti because uri kumuziva kuti ndiye akambotaura nyaya wakuidzosa kune rimwe group risiri nezvo zvokuti ndosaka wakazodaiwo uchirohwa nemurume iwe. Come on like really zvongoda kuti tikure but inoda kuti uone life moti ndikuvharigwa nenyaya dzematopika enyu kuti muroma mchingonditichwa ngatidzosei mashurugi ngatidzosei chi nyaya dzakadai dzeida kuti timbotaura varume varipo motega varume vese uya pano kana vakadzi kana kugara tutu makaples mudzimba umo mongobaya chete ndoita tune in murume aripo makarivara mose tokozi tibvui papa animaona kuti varume vanetsogwisisawo because inisiri mwedzi dzimwe nyaya dzanosangana dzokusari kodzondiremera zvokuti dzondiremera ndotova kubata chitambudzika ndambudziko sirangu kuti but mwari wainushuwa munhu akadai unomubatsira uchiti kudii ende vazhinji vari muabusive relationships ava havadi kubuda havabudi uchamudza ugomudza kuti newe habudi akasviti ndobuda simeni because handazogadzitaurana notaurana chii shiri nemiroyo inochinja
matarara kuti kudi wangojutiwa kunzi chachinja wosodzoka after 3 months down the line kuti munhu yesimene ndakanyara zvatotanga aubu havabudi vanhu vari mumasocian havabudi handizi kuti chii kutya fear of the unknown here kana kuti chii I don't know but anyway it's a story for another day guys zuva racho chasvika tichaitaura guys musi tichangofuma takaita theme yedairisi kuti say no to abuse tese tangopfekawo kana black iyoyi takaisa kana zvimalogo zvokunzi say no to abuse tongotanga protest yedu tega pano because it's getting too much guys it's too much zvorwadza manje uchiona munhu mudairisi achaichikudza ari mumwe wedu panapo saka you're going through all this but tikuzitaura nyaya idzi every day but urimo ndeni chizvinzo wangu sisimele ko kana urimo saka hamene kuti zvinotoita sei hamene kuti zvinofamba sei handizivi but anyway guys marara bond